kumboratidza kuti Zimbabwe yakaita sei. Muri kuvanzwisa German. Because imi munenge mune zvekutaura nandanzwa nekutaurira vanhu kuti Marvin akati zvakati. Charge Tina akati zvakati. Makutaura mega. Vobva vazviona kuti oh it's my one. Handiti. Because before angangori mapicture ka. Vasikanzwe zvekutaura munhu. Vachingona ngori picture kubata munyaya wati king. Saka vanga vasikanyatsinzwisisa kuti munhu anoita sei kana ari kuZimbabwe. Manje vakukuona vachikunzwai. Vaone zvinofadza. Zvinofadza. Hamuna here vamwana muforeign vamuda kugreeta greeta. Yako yaunoketa. Kana ari Joza ari foreign. Mike Mapondo. South Africa. Nani futhi? TK Smooth. TK Smooth. Yeah man. That's a salute unoketa. Happy kwazika wamona TK Smooth tukukuziva. Awuzika. Black Dillinger. Black Dillinger tukukuziva futhi. Black Dillinger anofana kubikwa nechiveiti. Yeah man, big up Black Dillinger saying one love Judge Tina say so. Enough respect to Jazzy T. Yes. Yeah man. Jazzy T ndeupi manje? Ndeupi? Jazzy T. Anoridza kuma sound foreign. Renaissance. Renaissance. Renaissance ndeu Jamaica. Yeah. Ai wanzani kwe. Ukambi Zuma. Wena imfiso kuti Isaac. Ya Isaac. Mawa. Yeah, Womboto chidzokawo shamara. Kone ungogara ikoko usange usikasi Zimbabwe kunoko. Chiboya chibofaya mabhiya kuno kuchikwa makaso kuno. Mutipeka mutendeka bazvaka kuitira zvazvo. Mashirts. Mashirts oitateka akoma ngauyeka. Kana ndine mamwe ndakolo. Ngakoma chipodza unoketa. Kana namahobho yese tokalavisa. Kana mamwe aya ngachinzi ana diri stay. Ngango akomeza. Kana mahovros kana mahovros. Ngauye. Yese kuno kwa Africa zvakanaka zvinosenzeseka. Right. Back to you. Isaac aruzikano. Ukambuzuma. Nani futhi biga vanhu venyimbo izangu. Koma sound man akuna vamwe sound man amunoziva kuZimbabwe ari fore. Hanif. JH. Pick him up. Yeah, big up JH. Yes. Shocking vibes. Yes. Zimbabwe. Yes. Madhouse crew. South Africa. Yes. New generation. Yes. King Alfred. Yeah. Nani futhi. Because nepower saka vanhu vatovadhibha ka. Vanotikanganwa kana vaenda Vanotikanganwa saka mwacho atizovaziya. Nofunga nokufungawo ndenonetsa. Shit. Judge Merciless. Big up yourself still. Aso yaita chuwire kwese. Silver stereo chazikano kwawo. Kamufisa pakati. Chochuwire kwesiko pakati chachuwire. Paroziya side wabo. Isi shit mablango utaura. Chokwadi handito zvawo ndo zvauri kutaura wanzani. Ya Major E. Bugatti. Decibel. Decibel are foreign ones. Are based foreign. England. Okay. Hands akaimba promise you never leave anozani. Inoti. Dana nelooks. Yard stepper. Yeah, big up Abrazim. Abrazim vataurireko kuti vataurire Abrazim akantaura dansi kana muda kuti kwa special. Munoita motaura mazita enyu. Anotaura kana ari kumupiga ari kutomupiga ndo afana kuimba iva. Vapio. Mad Malvin, Judge Tina, King Rob. Mad Minos. What power chapa chaipe ko Mad Malvin, Judge Tina, King Rob. Babu. Ari foi va. Yeah. Wazvinzwa ere ka Abrazim? Mtipe. Yeah, afana natobata mnyato wacho. Because vanhu vachanofunga kuti hatisitse message wo. Kuti kurunzi kana achiuya ongotibatisa anotwetwa namashows. Nyango iya kana achiita yekuridza koitwa functions vorongodzi koitwa se zvoti kuno kubooster rake rozoita uchipawa tinayo kana silver store. Avalinge vanhu vacho German.
vazhinji vanongotaura kuti Madman kana muchienda kuZimbabwe toda kuzokulinka ichi vakauya muno mavalinge noziva kuti mbana uya anonzi highly blessed kuinza Chris Godfrey noziva kuti anambomuona noziva kuti anambomuona nyini saka kwandira basa chairo hana basa kubata munyari wacho but vanenge vachinetsa vari foreign vauya kunoka pasisina vanenge vakuita zvechisaladi zvokuendesa Chris Goldfinger vachimunomuratidza dzimba dzakanaka mumadheudheu hatombozvida Chris Goldfinger akamunza akamukanda musitodhatu akaita mari unoziva kuti akauya musitodhatu akaita mari noti unotangira kumageto ka uchiadvertisa parungoitwa na function kuti Silverstone unzi ine function obva ngokwanisa chi ungunzi angopinda angomira stage aonekwa vanhu vati ndikamuona onyatsona fona mugero chinyatsononga majive kwete kwaanoendeswa kuendwa nemadhara plus vanozoita kuti vamutere noti unoziva chinoitika vanhu seitongoti Chris Goldfinger yanga iri yakudhara ndopainyanyodzwikwa pamakaseti chichi vanhu vakawanda ndopainyanyomuteerera saizvinoizvi vamwe vachiona ngoti hapasina maCDs vanhu vemugeto ndo vanatsomuziva manje kwanenge achiendeswa uko avatombomuziva vanongoendawo kungoti muna foreign plus inongoitika pachona iwo yongoti vangodzonzi Chris Goldfinger obva ngoti unogona kunzonzi unomuketa here Chris Goldfinger ndongomunzwa handitese handimuketi saka unogona kungoti ndiye but akambouya wapange zvakaita Sizzla kuenda kugaza umbonetirawo weti ogarawo padombo vaone zviri beta waziketa kugaza ndobva kutanga kuimba kwakaita manje ukoko vanenge vachiendeswa vatombozita akatanga kuimba rini vanongoenda ngauya chiri foreign zvechisaladi ekona akangoiswa muchibharumu akaenda nemathousands kunyeberedre John Bonde akatoita zviri nani ekona zita lipsing yawandisa paRnB artist gaambo pachidya ngavatorayamboita mabhendi kwete zvavo zvavanoita zvezvo vaita zvemabhendi naye bendi zvinoita kuti Jamaica Rhythm rakabuda muZimbabwe bhazi rakarohwa pabendi shonpo achiimba so vakatya kuti vanhu anouya nevanhu vemadrums saka vanhu veizomurovera but manje iwo wakanzi uya kaunouya netimu yako yakakwana saka Red Red achiuya ngaatoya nevanhu vake vakakwana saka Red Red angauya nevanhu vangani vatipei ngauye iye kana nezvimoko zvake zvinojaivha zvichiita zvazvinoita aiwa timu yacho ingaite vanhu vangani imi kuona kwako neband naRed Red one kuitira kuti mapromoters kaya kune matsaga ane mari kaforeign 15 vanoita 15 to 20 people vake chaivo vari kuita something vekuti akataka kuperforma